Tikuona sekuru mune mhuri. Isiko. Handiti. Makutaura nawe kana kuti manzwa kuti pane vanhu vada kuona isekuru tiri. No, vanofana vakataura nevasikana vakatambira foni. Kana kuti pamwe ndakangonzi sekuru onaya. Saka ndinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala chinodiwa ndechekuti vasukuru ndevedu tese. Ndizvozvo. So kana vauya pamwe pacho foni sekuti akatikuita tiri mudare muno. Foni inenge na mbuya panzapo. So vakadaira foni vakabvumirana nevanhu nekuti dare rino rinovhumira kuti ivo vataure nevanhu. Kana munhu akauya haana mbasa kuti achabvunza kuti sekuru ndakambokubhukai muri isusu tunoti munhu akataura kuti sekuru ndiri kuda kuuya ndine chichemo changu. Tatambura nenawo, tatambura nechichi. Ndiri kuuya sekuru ndaomerwa neichi. Alhamdulillah isu tunomutambira. So vakauya vakataura nesu tunozigamuchira tonzwa. Saka ava handisati ndaziva vozi vangouya vabva vati sekuru tiri kuda kuti tipindewo mudare redu tibatsirikewo tibudewo kana pamedia. Saka matambudziko ndofunga vanogona kutaura. Handiti. Makadi baba nemhuri yenyu. Ndofana makadi imhuri yenyu. imhuri yangu. Handi makamira seya. Undisanga waningina wangu. Oh. Yes. Alright. Ili ba mese hapana kana vana mangoti mangoti verere. Mabona tiri kwisi kuti. Vana vanozvinzwa. Handiti imi ndimi mukuru. Handi mabva kupi? Voluntary Health Clinic. Oh, Health Clinic. Kumusha ndekupi? Kuma new stand kuyo. Kumusha. Kumusha. Mapata kana sekura chapora kuti kati kumusha ndekupoto kumarawi. Sira cheko kuti kumusha ndekumbo MP. Handitika ini baba makatungamirira mhuri dare kana kuti matambudziko ati vanun'una handadzi ngatimbofambaiwo timbonzwa kuti chichanetsa ndizvakatanga sei uye ndezvipi zvikunetsa. Ndizvo aiwa masoro izvo yairiko ndeyekuti musha wamatambudziko yatino awandisa. Urwere hausi kupera kana mati haisi kubatika tinofanira mumusha unenge munhu uchereketwa here kana chino nedambudziko ratiri kuona. Tikati no timbofamba iwo timboona chii chiri kuitika mudzinza medu kuti zvabereki vesu vakuru vakafa akunzi mubereki ndini ndiri mwana wobhati ndababawo pamusha vana bwesa vapera kufa. Saka mukomana mukuru ndini ndinda kutungamira mhuri. Takawanda vamwe vana kuuya zvavo tati ini totenda toona chii chiri kutambudza mumusha. Amuri kuti matambudziko aya ndapi chaiwo amazoona kuti mazofungidza kuti nezviri kuitika mumhuri medu ndofunga pane kuchereketwa uriya. Ndizvo tine urwere hwemakumbo usiri kupera fanike ndikagara kusunga ari pasi kusumuka ndosananenyadze mese tozouya uyu musikana uyu anorwara ura kuti asi kunzwisika kuti mudzimu here chii chiri kuitika. Saka vamwe tinopikisana kuti kuromba vamwe chiti zvakati tikatoda kuzvinzwira tega isusu handizvida kuna toda kuzvinzwira kuti mudzimu here une mwana uyu chii chiri kuitika. Kana mudzimu aiva sekuru varipo vanitiudza kuti wotisungura todai kana zviri uchereketwa mumusha ngahubude pachena media pake. Handiti. Yes. Zvaiwa zvinokudzwa. Vanhadzi makadi manzwa zvataurwa nehanzvadzi mune mhuri mune vana vangani mukwasha ari kupi? Asi vana mavaudza kuti ndakumbofamba nedzinza rekwangu. Handitika imimi dambudziko renyu rakatanga rini? Rakatanga musi 21 August last year. Chii chakatanga kuitika ipapo? Ndakangoti ndakarara ndakarota ndichiita semunhu andiri musango. Asi musango imomo sango randaiva rainzi ndiri kusaidi kudharo kunonzi kudiwa. Ndiri musango imomo ndaita semunhu ndandakasvikirwa pati ndandakamira mumhepo ndisina kutsika pasi. Saka ndine mwanzvadzi yangu yandotedzana nayo inini inosira inini sipo panapa. Ndo wandainetsana naye mhepo iye yaitaura kwaari achiti une zvawakatora saka ndauya kuzodzirira mhuri. Asi anga amamba kuedza kuma3 time iyo ndakabva ndapepuka. Saka pandakapepuka hana yangu yairova zvinhu zvekuti ndaisingakwanisa kana kuchataura kana kumira.
ndakarara nemwana wabhodhi wangu ane zita rangu nefestival yamukoma ndobva ndamumutsa ndikati mhene zvikiitika pandiri ngatimuke timbonoona chisekuru ndobva tamuka bataenda nosikana tiritu takasvika mumba kwamukoma batavamutsa ndobva vamuka vakati ko chii chikuitika ndikati hana yangu iri kuita sei iri kurova saka panguva iyoyo yatakagara pasi namukoma ndobva ti ko zvinotoita sei ngatimbotisai kuenda kumapostori ari pamhiri perodha taimu yavakungotaura zvechechi ndikabva ndatongotaura kutaura handina kuziva kuti ndaitaura kuti iwo ndiwangatogona kutsanangurira saka kubva ipapo ipapo dambudziko riye harina kupera zvinoti zvakagona ndibata ndogona kuita muswerusozo ndisingade kutaura nemunhu kana kudya ndisingade ndakatongonyarara saka taimu yazvinonditanga ndinoita munhikwe wekuti ndaita munhikwe umwe wekuti maifungidzo kuti panopera munhikwe uyu munhu anenge ane mabara ndakatoshaya munhu padhuze wekuti anoomberera mhepo yechitaura munhikwe iyoyo hauperi alright tsanga ndimi makavanzvadzi vakauya kwamuri titaurei kubva ipapo kuti vachisvika zvakasponzi chii ende zvi zvakazoitika wakasvika shuwa wakasvika haaba kwakuteedza ndakati kuchii zvikachinzi handichaziva ndikati ayo hazvina kipa pane maprofita ari pamhirapo kuti mboendeiko pai saka ndo pandikabva ndatounza munhu akutoshedzera kuti shedzai munhu wese wedzinza wese aite sei auye pano saka shuwa handina kutora nguva ndikabva ndangofonera vanhu kwakauya mukoma wamwe wepoet but akombotanga vati kakavadzei kuzoita mukoma ava ndobva wauya nomwe munin'ina wacho watiri kutaura iyeyo akauya amusira ndobva wauya ndobva tatsananguriwa zvatakatsananguriwa ipapo asi nemhepo iyi asi pane one watikati tamufonera akabva ati inini handina marini kana muri kuti kwaita mudzimu ikokoko kuda isisu tese mudzimu wacho ngawandipe mari ndisimuke kubva kuno ndiuye kupi ndikuuya nokudzoka ndobva tangosiyanawo naye saka kubva ipapo mhepo yaina kuzoda kuganuka zvakaramba zvichingoenderera mberi svika takati zvinhu izvi zviri kunetsa mhepo yakati ndoda kusvika kumusha mangu chaimuchai ndokubva ndasimuka ndasisa kuenda kumusha tasvika ikoko mhepo yakabata takati wapinde mumba zvikanzi hapana imba yangu panapa wakaenda kwaimbogara sekuru edu aibatwa nemudzimba mhoro ndokwabva waenda kunogara kupi ikoko ndobva ndashedzawo masavera ndikati warume vemudinziro zviri papi zviri pano mhepo iyo yakati iyo iri kuda kuona anonzi bambo wemhondoro kana kuti bambo wemadzimambo saka bambo wemadzimambo takamushedza akati mangwana ndiri kuuya mangwana chimupe anokwanisa kuuya akati haina handikwanise kuuya ndisina mambo handikwanise kuuya ikoko saka ndobva tatongodzokera kubva kumusha tisvika kuharare saka hazvina kumira zvinhu zvakaramba zvichingotinetsa tikati no isi zotochiita izvo ngatichiendei kumhondoro chaidzo idzo tonzwa kuti dzimu riri papa idzimu here kana kuti zvimwe zvinhu zvokuti vanhu vakangotora vachisairepo kana kuti ndiye muridzi akatora sevanhu vanomboita zvokutengesa vanenge vachida kuti zvangu zvitengwe pamwe ndozvakumukanganisa ndokubva taendazve kumudzimu wemhondoro mudzimu wemhondoro ndobva vati apa pamudzimu asi rinoda kutsigiswa nokudaro apa vanhu havana kuzvitambira vazhinji havana kuzvitambira saka vazhinji takavati uyai havasi kuita sei havasi kuuya ndokubva tazongoti namukoma tazotaura namukoma kuti nomukoma tiri kunza vanhu vari kubuda paredhiyo tadiki ndava ikoko kana kuine vanhu vari kuita izvokezvo ndokuti otherwise tiite sei tiungane tizogadzirisa mukoma havana kukakavadza vakabva tayanovanin'ina tiite sei
titeisa izvozvo ndosaka matoona tasvika panapa. Handisi pakatanga kuya mhepo ichiuya kwamuri yakati chii zuva rekutanga? Mhepo iyi chaitinetsa yaiti ndiri sekuru wedu isisu akaberekana baba wedu, ndokubva yazoita sekungwe mhondoro futi tasvaita zvinhu zvakani ataconfuse. Alright, pakanaka. Sekuru, manzwa dare vazukuru venyu vauya mudara. Chabwino ini ndingoyamuka ndinotaka kutenda Allah subhanahu wa ta'ala nemashoko yawo nezvavari kutaura tinozvifarira nekuti vabuda padare rakanaka. Nyangwe rine minzwa ko nzira yese pakufamba ukaona isina dombo isina chigutsa kureva kuti nzira iyi haina kuchena. Saka nzira kana vanhu vachifamba nekwese kwatakafamba iso kwanga kune minzwa nezvinhu zvinonetsa. Saka dare ravo harina kuipa sedare raparurwa richangosvika ukangoti tikuda kubuda pamidhia kuti tifambe zvakanaka. Ndinofunga vakumbira chinhu chakanaka kuti vanoda kuti dare ravo ritariswe ridzoke ritaurwe rifambwe naro. Ndokuti dare iri ndichitarisa zvangu rine kamwe kauchenjeri kakapinda mukati. So kauchenjeri kako kanoti kakati katisumudzei kubva kanze bwa. Handiti manzwisisa. So idare raita vangwara pamberi. Handiti mdzimu haugone kufamba. So unogarirwa. Wagarirwa mapendekete udzoka ulemera. Chasara wakanonoka. Musikana wavo iye wavakatarisawo anogona kafike bona ari kurwara nepfungwa. Because mudzimu une time yekuuya, mudzimu une nguva yekuuya, mudzimu mwedzi ukabuda unoziva wasiyana mondole ne timetable. Andimanzwisisa. Saka ndikatarisa mushe pane zviri kuitika mumhuru ende handisi kukunyepera. Handiti zvese mhepo iri kubuda apa mukarega kusimba munomuurayisa. Manzwisisa. Because pari zvino so hachashande iye nenyama yacho yakurwisiwa asi ari kumurwisa vanhu varipo. Because mumwe vamwe kana uri mudzimu ndikuudawo kana vamwe vakuti kana wamudzimu wacho ndaakuita sei wagarire pamunhu iyeye mhondoro igare pamunhu mukadzi asi yatsvagei. Saka achapola vanongosekerera because ichi hachisi chekumba kwedu kana ukabuda usi wekwedu asi chedu kutungamirira kwaro. Saka iyi yataurwa iyi ndangoifarira kuti mati imimi mudzimu wakauya mhepo ikauya mukaona fanga ari kupenga kana kuti mukati makafunga zvakawanda because kana chichuya hakuna munhu anofanira kubvuma. Munhu unofanira kutanga mudzimu haungotambiriwa mumusha. Kana ikava mondoro kana iri mondoro isu tinoda kuziva. Manzwisisa baba ndikukuudzai kana riri dzimu iri mondoro toda kuziva kuti ririudze kuti masuwo emondoro iyoyo yakatanga kugare papa ndi ari kupi. Chizezuru izezuru tinoda kuziva kune masuwo yemudzimu iyoyo. Tinoda kuziva kune suwo emondoro bosi mondoro inoda kuti ndangati haungotanga kunogara kana uri uroyi unotakidzira pa uno wakachenjera. Asi kana mondoro yagara pane uyu mati mimi tinoda kuti tizive kuti yakaita sei. Mhepo tinoidaidza inouya tomubvunza ndiwe ani ndini ningi wanzi chii ndiri kutsikiriwa unobva kupi ndinobva kwakati. Alright anditunga dzimu ina anditungamirire dzimu rinotitungamirira handiti matichauya kana rakauya rinotiudza. Kana pane hwana arikuda kuribata kumaziso tinomuudza tiyebvisa roko tinofamba nemudzimu kusvika mudzimu wapiwa pori chiwaje wagara unotaura kuti koma rangu nderichi. Manzwisisa. Inonzi koma redzinza. Handiti asi chandinoziva ndechekuti dzimu kana riri paari arichinje rakamuda nekuda ndopamwe rainoramisa arume ramutasa kugara pachimba. Wakapedza ngani kwarume ndikudziwa wakapedza ngani hatina basa risana basa unangani wasara newani
ini ana basa nazvo kandivatobvunza saka vese vaingovarambazva dzimu lichita handidi arume handiri mudhaisi tichazviona kuti mudhaisa wangu wakanaka here vese ana baba ndakuda bhozi dzimu kana rauya ndakaenda kumosambiki mbudhi mukuru nemudiki vakasvika pakukondedzana manzwisisa mukunzwa handisi kuda kuti mudzimu kana wazogara taukumbira obva ti uyu amudiki uyu ko dzimu rinotaura rega kuti mumwe anga akangomira ngodedza kuti udzai baba uye baba angogara asi munhu aikumbira mudzimu kuti uite zvauri kuda munin'ina wacho kana iri dzimu yemumhuri ticharitsvaga tinoriwana aisati ritsvage rinobudikira bosuko rakabudikira ndikoko handiti so chinoitika dzimu unoziva chizezo chinoti chii kana ragara dzimu ndiye nhangaride dzimu chifa angaride ivo vane imwe mondo langade kuti mondo rebudikire futi azviti alhamdulillah saka titoti kana riripo handitika aiwa kaa rinotaura rikataura pamatare pamauya pamati aiwa mukomarobi tauya tine dambudziko remudzimu isusu tinouda mudzimu manzwisisa tichagara pasi topangana toudaidza mudzimu topangana vedzinza asiri kuda uye muudze kuti anzi nachapola wakanonoka chamwari mudzimu wedu unotobuda chete kana wanga akausunga uchiti auende unoenda chete because ndiwe muri 1 2 3 4 nekuti kundione munhu 1 alhamdulillah handiti saka dzimu richatiudza kana ari majini akaipa kana uri mudzimu akaipa isi tinoudza kuti iwe dzokera tinoda munhu asingatipedzere muri tinoda munhu wokuti dzimu kana riri mumusha naimi tingarware makumbo tingakorokoza tichishayiwa mari iro mdzimu uri mumumu tingarwana nemusoro mudzimu uri mumusha mudzimu zvaunoita mhondoro takaenda kumozambiki uko kwakashayika mwana kumozambiki handiti isu tichipinda mudzimu yemhondoro yakabhatara zvikanzi mumusha munomu ndaida kuti ndikuudzei kuti tashanyirwa nevaenzi asi mimi muda kuti muite fanki mune mhepo kune mumwe munhu akabata mushonga wakakaipa asi mwanaenda atora namisa pasi pechimuti imhondoro manzwisisa imhondoro isusu tichisvika takaenda kuna dzitateguru remumusha tikasvikako tikakurukura mangwana acho mubereki uye akaya zvikanzi mhondoro zvikanzi ndanga ndichiti ndimuchengetedze bhosi pamupasvika vaenzi ava vabva kuzimbabwe alhamdulillah ndakabva ndafara ndikati saka paunofamba kana une mudzimu unochengetedwa takachengetedwa moza nandakataura kuti mozambiki ndiri kuuya hatina kuoneka saka renyu kana ririmo mudzimu tinogara pasi anzi kugara pasi pamachizesu anzi kugara pasi ulangana handiti so chikaranga munacho ndaona vamwe munoti tinoda tizofamba nematare iwayo tozodaidza kuti dzimu mushonga wekuti dzimu renyu baba ukati kwe rinotaura kuti ndiri ndabva kumusha kwakati masuwo mudzimu kana uchiuya ndati ndinonzi chi manzo chitaura mukazotenda pa YouTube munonzi chiti ndakabva kumalava kumangochi handiti so inini ndakatoenda kumusha kwedu handiti asi ndakachengetwa nemudzimu kungonzifamba baba wako akarara apa handiti vemumhuri vakazosara chiti ko uye akafamba uyanzi mwana wa munhu akupi kuzimbabwe nekuti chivanhu chedu tochiziva so dzimu lekwenyu mimi mukoma mukuru alipo mukoma mudiki alipo ko iwe ndiwe mukoma chii last born ndio akuona zvikiitika zvese pacharowana vanhu nenyaya mudzimu unongoripo alhamdulillah mudzimu unoshopera mudzimu unopa mari unovenganisa handiti so kana mapoterewa nemudzimu hanzi musadadire vanhu kana mapoterewa nemudzimu hanzi ubate zvakanaka handi maona arume avete 3 ava akufambira kuti anzwe mhepo iri pauri so kana taakuita mhepo iyoyo kana mazuva asina kumira mushe ndoti sekuru mazuva ana kumira mushe ndimbomira dare isvondo lino tinotanga tichigadzisa saka tichagara pasi tapedza dare renyu rese rekuti mudzimu tichaudana futi munhu mudzimu wotaura kuti ini ndiri dzinza rekwakati ndakauya vanangu vasina chekubata chinangwa chandakauya muvana uyu ndakaya kuzovadzivirira iyi ngozi yapinda iyi mhepo yapinda iyi alhamdulillah saka tichakupai time mumbondipa time mozodzoka futi titange kufamba nematara ziko tinotenda